Matthew 6 verse number 33. Say, I love the word of God. I love what it says about me. All right, let's stand up. Let's read that scripture. Yes. 3 to go. Let's read. But seek. Pursuing the heart of God. Pursuing the heart of God. Pachigaro chake mwari pakazara nekugwinya meni nekudengenyika maungira utini zvisikwa zvorumidzi. Right, ngativerengete 3 to go. Asitangai. Dzokorodza ipapo 3 to go. Saka zvokoreva kuti chawanzi utange kutsvaga chii? Kwete marriage. Ade ngatidzokorodza ipapo 3 to go. Aha. Nokuita sei? Aha. Pana uye pondoda kuti muti uye anditika 3 to go. Kureva kuti zvichazo. Because ukangoti uye zvinoita kunge zviripo ipapa. Uye and 3 to go. Uye izvi. Zviri kutonzi zvinhu zvose izvi kureva ripo. Hapasi kutaura zvinhu zvisipo. Zvinhu zvacho zviripo asi hanzi zvichazouya mushure mekunge taita sei? Tatsvaka umambo hwake. This is the gospel. Take your seats. Teaching yatakaparidza last week here. Hamusi kuzama testimonies are online right now. Too much. It blessed people. The whole week blessed people. Tangai matsvaka umambo hwake. Bible rikuti seek ye first the kingdom. Pane mavara aripo apa. Number 1. Pana seek, kutsvaga. Pova pati kingdom. Ndoche chitu. Saka pari kunzi seek, pari kunzi tsvakai. Umambo kechitu. Umambo I kingdom. Swaziland haina government. Ndizvo ka? Swaziland ina mambo. Kingdom ne government kana kuti kingdom ne country zvinhu tu zvakasiyana. Hazvina kufanana. Government kune vanhu vanogara pasi vamune mavhotera kana kuti vanenge vapuwa basa. Vanotaura kuti toda kuita mutemo wakati newakati newakati. Vowirirana riri group. Mutemo bvawaiswa chidhindo. But kingdom hakuna group revanhu vanoungana kugadzira mutemo mukingdom. Kingdom, muridzi wekingdom anova king ndiye anotaura mutemo yaari kuda mukingdom yake. Akati anoda kuti mukaita vana vasikana vatatu wekupedzisira mukadzi wangu, whether you like it or not, mwana wekupedzisira mukadzi wa king. Are you hearing what I'm teaching you here? Now, saka Bible pariri kuti tangai matsvaka umambo hwake. Tinofanirwa kunzwisisa kuti chinonzi umambo hwacho chii. Umambo uri kutaurwa apa ikingdom yaMwari watiri kunamata wataunganira panapo. The reason why zviri kunonoka kuuya kwauri, like what I was telling you last Sunday, kuti chanonotsa munana kuuya kwauri ndechekuti hausati wanzwisisa chinonzi kunamata chii. Wakaudzwa kunzi Jesu anoporesa vanorwara, anopa vanhu mabasa. Saka Jesu akauya seadvert kwauri.
anouya seadvert. Saka akauya seadvert kwauri ukanonoka kuwana chauri kuda, because kana auya seadvert zviri kureva kuti ari kuuya as a product. Alright, wait. Uri kuona dringi? Ndo zvawakaudzwa kunzi ndo Jesu. Wakaunzwa Jesu seadvert kuti wakamboona advert tomboti yechibuku. Yechibuku. Vanomwa simudzai maoko. Advert yechibuku baba ukaona ichiswa muromo uri papa so achita kuti guruguru rinenge chiti gum achimwa supa. Chavari kuzama kuda kuita vari kumaketa product yavo yesupa. Ukaiona ipapo zvokuti kana usingamwe unogona kutoti shamwari inda unonditengerawo, because yaadvertizwa zvokuti wabva wanzwa kuti kunzwa nyota, ende chigaba chacho chinechi chichibuda musodzi so chichisweta chichikuratidza kuti chiri kutonhorera. Saka iwewe ukazotenga product iyi ukaiona yakaora, unoita sei? Unodzorera nekuti wati product yavo yakaita sei. Saka vazhinji venyu takaudzwa zvaJesu as an advert. Saka kwauri Jesu iproduct, iwe uri client. Saka ukanonokerwa wauya kuchechi kwawaudzwa kunzi Jesu anopa chakati nechakati, vazhinji makadzokera mukapuwa refund. Ndo chakaita kuti unonokerwe kugamuchira, because hausati wanzwisisa chinonzi tangai kutsvaka umambo hwaMwari. Zvese izvo zvatinoshuvira zvinozouya. Saka chekutanga tinofanirwa kunzwisisa chinonzi kingdom chacho uchi. Saka muri maclients makaenda kuproduct inonzi Jesu, ndobva wanonokerwa wakaenda kuona product yacho yakaita sei, yakaora, ukati aiwa ndipe mari yangu, ndobva wadzorerwa wakarifandwa mari. Saka kingdom tinofanirwa kunzwisisa kuti kana chiti kingdom tiri kuteerera anonzi king. King wedu ndiMwari, ndiJesu. Anoti muguta make kana kuti mukingdom make anodei kuvana vake. Iwewe kana uri under kingdom hauite zvaunoda, unoita zvinodiwa na king. Ndava kuna ainzi King Chaka, takamboverenga tiri kuhistory, wainzi aiuraya vanhu zvokuti izvo zvikuchitori nemweya unondonzi mweya wachaka, mweya weropa. But look at this, aiita zvaaita because he was a king in his kingdom. Kingdom yaMwari inoti usaba. Kingdom yaMwari inoti usauraya. Ndina kunizwa here? Kingdom yaMwari inoti dananai. But muri mu church zvese izvi hazviko kwamuri. Unonzwa kunge iwe ndiwe wakapenga stereki kupfuura umwe nekuti une kamari. Unonzwa kunge iwe ndiwe wakapenga stereki zvokuti you don't have even remorse to other people who don't have. You are failing to be part of this kingdom. Kingdom yaMwari inoti namatai Mwari mumweya nemuzokwadi, but tiri kuuya kuzotsvaga minana. Minana mabyproducts eukuru hwekingdom yaMwari. Wanzwisisa chinonzi umambo hwaMwari nokururama. Kururama kuita sei? Wani murume anaita mudzimai umwe chete, wani mudzimai oita futi murume umwe chete. Because dai tatisina kuzvitaura ipapo vaibva kuti aiwa saka tapuwa leeway, tinoita vamwe wepaside. Am I teaching somebody here? Saka tinofanirwa kunzwisisa chatiri kuti kingdom che. Alright, a very good example. Kudzimba dzenyu baba ndiwo king wemba, vanobatsirwa nemudzimai wavo. Kumba kwenyu munotonzwisisa imimi kuti baba vane mitemo yavanoisa mumba, mukasaiteedzera iyoyo munoburana. Ndo zvakafanana nekingdom yaMwari, itori nemitemo yatakapuwa kare yatinofanirwa kutevedzera. Kana mafadza baba mateerera mitemo yavakaisa pamba, uye zvinhu zvose. Ndosaka muchiona kuti munotengerwa zvinhu kana baba vaona kuti muri kuvafadza.
Kana muchiita mukonyo musingateereri, havana chavanotenga. Vanogara nayo mari iri mubhurugwa remukati yakasungwa newaya kuti haina kwainobuda ichienda, because ndoda kumbovadzidzisa lesson. Saka kumwe kushayiwa kwauri kuita inhau yekuti hausi kuteerera king wako vanova baba vari kudenga. Ukavateerera, all these things shall be added unto you. Saka mota yauri kuchemera muchato dzimba zviri mukuti iwo wateerera here ukaita zvawaudzwa zvokuti uite. Am I teaching somebody here? Inzwa, Bible rinoti Jesu kundobva aita 40 days 40 nights, and the Bible clearly says that ari paprayer achinamata. Ndoda kubatisa izvo, anga achita sei? Satani ndobva ati pfacha, ndobva asvika ipapo Jesu achidini. Zvondiratidza kuti prayer yako iwe yaunoita iyo unofunga kuti pamwe ndikanamata zvinofamba, haivhundutsi Satani. Kana Satani akauya mupresence yaJesu achinamata, iwe uri ani kwewe? There is no amount of power that the devil is going to be scared of. Chinovhunduka Satani ndechichi, kutsvaka umambo hwake. One of the things Satani anobva ati kuna Jesu, une nzara iwewe, chinja matombo handiti une simba racho. Anotoziva kuti simba riripo, but havhunduke simba raunaro. Ndoda kuti uone chaanovhunduka. Anobva ati chinja matombo aya uite chingwa udye, une nzara iwe. Jesu anopindura Satani kuti zvakanyorwa kunzi. Saka zvakanyorwa kunzi ndo inovhundutsa Satani, kwete prayer. But zvakanyorwa kunzi unoiwana nekuti wanzwisisa chinonzi umambo hwake by Jesus. Zvakanyorwa kunzi unobva wataura zvakanyorwa zvacho kuti zvakanzi kudii. Jesu anobva ati zvakanyorwa kunzi munhu haangararami nechingwa bedzi. So kureva kuti Satani anotya munhu ane information yeumambo hwaKristu. Satani haatye munhu ane information yepasocial media. Anotya munhu ane information yeumambo hwaKristu. Simba raunoti ndigidi kwapinda 5 hours uri muprayer haubudimo. Kana usina word knowledge yeumambo hwaKristu, unobudamo uchirohwa baba, unokwapurwa. Chinokuchengeta iwewe umambo, kuziva umambo hwaKristu. Anoti it is written, zvakanyorwa kunzi munhu haurarami nechingwa bedzi, asi neshoko riri mumuromo wako, kwete riri mubhuku. Havanaunzwa? Havana. Chinokuraramisa harisi shoko riri mubhuku. Chinokuraramisa ishoko riri mumuromo wako. Saka paunenge uchiverenga, tiri kutaudzwa imwe principle yeumambo hwaKristu, ndeyekuti tinoverenga shoko ropinda. Saka pauri kuriverenga uri kudya, rogara mauri. Iroro ndorega iroro rekuti hauzode kuflasha kana rabuda. Nondinzwe, ndoroga risingaflashiwi kana rabuda, because pariri kubuda riri kuenda kunorwa hondo dzako. Because Bible riri Jesu akatotemptwa naSatani kuti kana uri mwana waMwari chinja matombo aya udye. Anobva ati it is written, paari kuti zvakanyorwa zvichinzi ari kurilisa. Say hallelujah. So chinotyiwa naSatani mulife yako is the knowledge of who Jesus is. Unoverenga Bible kanga ndakanganwa ka pari bigogo, pari bigogo, foni yenyu ingo, foni yangu yakafaina matirei. Daiwa gogo zvuda foni nyowani anitika Sunday isande Monday Sunday anitika Monday makuseni pakangoya munhu nefoni iyoyo asina kuuya kuchechi. Akati baba ndizive kuti muchaishandisei, ndangonzwa kuti ndiunze foni. Saka
kugona kutaura kwakaita gogo zvikaita kunge joko zvablesa uyo. Saka munana wake wanga wakatomiswa nagogo. Usadadira munhu ari pedyo. Uyo usamudadirewo. God always connects you to people. Don't you know the kingdom of God? That's one of the commandments. Don't you know the greatest commandment of all? Love one another. Am I preaching to somebody here? Say, Holy Spirit, I thank you. Ndipe Galatia 4 verse number 1. Itakuti Galatia 4 pa 1. Iyo ndoda kuti uise pa status iyoyo. Uiverenge vhiki rose. Zvandinoreva ndezvokuti kana mudyi wenhaka achiri mwana, bata pakunzi mudyi wenhaka nepakunzi achiri mwana, haana kusiyana nenhapwa. Saka zviri kunzi kana mudyi wenhaka ari kuda kuwana inheritance yababa mamillions, ari kunzi kana achiri mwana akafanana nenhapwa. So ndinzwa imi, amusunzwa imi. Hanzi mudyi wenhaka kana achiri mwana akafanana nenhapwa. Saka vanhu ava vari kuenzaniswa. Kureva kuti vazhinji venyu mimi hamuchadi deliverance. You just need to grow up. Vazhinji venyu hamuchadi kukastwa kunzi fire in the name of Jesus. You just need to grow up. Because Mwari vari kuti ndakakupa zvese, the inheritance is yours, but you are still a baby. You are 40 but you act 15 years. Now uye kuti hauna kunzwisa chinonzi umambo hwaKristu chii. Saka une mota nedzimba nezvese zvako iwewe, but zviri kushandiswa nenhapwa. Kusvika zuva rauchazoti wakura, wadecide kukura, ndopachazouya these added things. Saka kusanzwisisa chinonzi umambo hwaKristu kunokudileya, unoramba uri mwana. Haana kusiyana nenhapwa, kunyange hazvo ari muridzi wezvinhu zvose. Heish, scripture inorwadza. Uri kurara uine nzara but kune bhekoni dzako dziri somewhere. Uri kufamba netsoka but kune mabhenzi ako ari somewhere. Chakonzeresa ndechekuti wadileya kutsvaka chinonzi umambo hwaKristu. Zvoita kuti the added things zvose zvozotevera ndezvako zvinononoka kuuya, zvoshandiswa nenhapwa iwe uripo. Checha haisi kundinzwa inini panapa. Checha hamusi kundinzwa. Une dzimba dziri uko kana une mastands, une pfuma, but zvanonoka kuuya because uchiri kubehave semwana mudoko. Bhaibheri robva rati ndezvako but zvinouya kune munhu akura. Tiri kunamatira kereke ikure pakutsvaka Mwari. Kereke ngaisimuke itsvake Jehovha. Bhaibheri rinoti tsvakai Jehovha achawanikwa. This is your season to rise, but you are delaying your miracle. Hakuna chinhu unozati vazhinji venyu papapa kune vamuri kuitisa mari, imi musina mari. Kune vane mashopu vamuri kuitisa mari imimi musingaiti mari. Saka iwewo ndiwo unoshanda, iwewo kowa. Tsvakai Jesu achawanikwa. Bvunza neighbor yako, uri kuuya kuchechi kuzotsvakei? Tell your neighbor you just need to grow up. Hakuna chinorwadza kunzi unonzi grow up iwe wakura. Zvinorwadza, zvinodzimba unoti wandijairira iwe, wandijairira. Grow up. Tell your neighbor grow up. Ndinokunamatira. Zvakudileya kunzwisisa the kingdom
wakaipa asina simba. Asina simba. In the name of Jesus, I pray for you. I pray for you. Every benefit of the kingdom is coming to you in the name of Jesus. You are not hearing what I'm saying here. My benefits are nowhere na kutsaka umambo wa Kristo ngachu ya kwa uri. In the mighty name of Jesus, that my benefits are nowhere na kutsaka umambo wa Kristo ngachu ya kumaoko wako. Kana ziri zimba ngazi chibatika, kana ari ma business ngachi batika, kana iri marriage ngachi batika, kana uri utano ngachi batika. Dino profita kuna ari kuninzwa ere maskatanas. Every benefit of the kingdom that you are supposed to receive, I decree and I declare, receive it in the name of Jesus. Bible ndino verenga rinoti Mwari anosimudza marombe kubva muguruva. Ukaverenga Genesis anovati akaumba munhu nevhu. Saka zvinotongondiratidza kuti Mwari watinonamata, he is in the business of lifting people from the dust. Vari mu business yekusimudza vanhu vanobva muguruva. Mwari vari mu business yekusimudza vanhu muguruva. Patori nemunhu ari muguruva maskatanhasi, uri muguruva rekushayiwa mari, uri muguruva rekushayiwa utano, ati Jesu auya maskatanhasi kuzokusimudza kubva muguruva. Jesu auya maskatanhasi kuzokusimudza kubva muguruva. Makamboita mari ikaparara, mukabata vana vakaparara, but ndauya naJesu munyaradzi anosimudza vanhu vanodzoreredza zvakabiwa muupenyu hwako. Ndinodeclare semuzodziwa waKristu ngazvidzoreredzwe by the power of the Holy Ghost. You are not going to be a local champion. Hausi kuzozikamwa mutsanza guru chete. Ndinokuprofita nezita raJehovha, uchabhururuka kuenda kunze, kwete kungoenda chete but wodzoka une chinobatika. Ndavakuna vakaenda vakadzoka vasina chinhu. Ndoparidza kune vanotenda here pano, ndoparidza kune vanotenda here panapa. I decree and I declare, iwewe munhu wakagara padhuze naye uyo haasi mwana mudoko. You are great, for my Bible says, greater is he who lives in me than the one who lives in the world. Kureva kuti mauri mune chinodiwa nenyika. Hausikunizwayo. Mauri mune chinodiwa nenyika. Ndakukureleasa kuenda kunyika. Vachadzingirirana kuda kubatsirwa newe. Ndakukureleasa kuenda munyika. Vachakutsvaga panotaurwa mabusiness people. Jeremiah 31:29. Bible rinotaura zvakanaka. My Bible says, vana baba vakadya mizambiri ngainovava, vana ndo vakuita ugugu. Akadya usiwe, akadya ndibaba. Mhosva dzakaitwa namadzibaba ako hadzina simba mulife yako. Ndinokubvisa pazviri, ndinokubvisa pazviri, ndinokubvisa pazviri, ndinokubvisa pazviri, ndinokubvisa pazviri, ndinokubvisa pazviri. Zvakatadzwa nehama dzako hazvisi kuzoafekta vana vako. Zvakatadzwa nehama dzako hazvisi kuzoafekta utano hwako. Ndinodeclare semuzodziwa. Rega ndikwire pakakwira. Ndinodeclare semuzodziwa. Mabusiness anga akabatwa ndati aregedzwa. Vana vanga vabatwa nemutoriro ndati varegedzwa. Nyasha ngatiwanzwe kumba kwako. Nyasha ngatiwanzwe kubusiness rako. Ndoparidza here pano, ndinoputsa hari dzewakaipa. Mazita akasungirirwa pamatombo. Mazita akasungirirwa pamatombo. Ndinomatsemura maskatanhasi. Mazita akakandwa munyanza, akaeredzwa muna save. Ndati moto, ndati moto, fire, ndati moto, fire, ndati moto, fire. Zvakabatwa vana vako vaimbogona chikoro but zvakapera. Ndati moto, fire, ndati moto, fire, ndati moto, fire. Ndinoenda kumusha kwako pavakatora hari vakaisa ropa, vakadeclare kuti hapana chaunobata chinoendeka. Ndataura semuzo
iwewe chichaendeka. Ndinotora moto Fire. zvakatadzwa natete vako iwo hautadzi. Yes. zvakatadzwa nasekuru vako iwo hautadzi. Yes. zvakatadzwa nababa namai vako you will not fail. Yes. Ndoparidza here pano. Push on it. Ndoparidza here pano. Push on it. Ndinoprofita kuna ari kunidzwa pano. Una 15 years uchitsvaka basa. Zvawakadzidza kuchikora hazvisizo zvauri kuita. Yes. Uri kutengesa madomasi but une degree. Yes. Ndauya naJesu chikakarara anopatanura vanhu kubva pasi. Ndauya naJesu chikakarara. Yes. Anosimudza marombe kubva mugorora. Ndauya naJesu. Ndiri kuparidzira vanhu vari pano inini vanotaura kuti tiri kumhuri yakanzi hatina chatinobata. Tinotoziva kuti kwedu hakuroorwe. Ukaroorwa uite 2 years. Yes. Unodzoka futi kumba kwawakazvarirwa. But ndauya naJesu anochinja mpaka yako inobuda popo gore rino. Ndinosimudza ruoko rwangu rwerudyi. Nyaya dziri kumakoti ngadzipere izvozvi. Yes. Nyaya dziri kumatare ngadzipere izvozvi. Hausi kurara nekuda kwezvauri kuudzwa. Yes. But kuna Jesu anochinja nyaya. Elabasuda baha. Elabaha. Ndinovhura ma-international doors. Anda kosadaba. I release and I open international doors to individuals that are supposed to go in this place right now. Every delay is nullified. I want you to begin to pray. No matter. Prayer uri kuita ndeyekuti Mwari, I am tired. Ndaneta nekuitwa benzi naSatani. Bhaibheri rataura kuti ndezvako zvinhu zvacho. Hazvisi zveumwe munhu. But kuna ari kukushandisira zvinhu zvani zvako. Ndikuda munhu anotanda anochema anoti no. Are you ready to pray? Listen. Ndogara chikudzai kuti there are different faces in different occasions. Wakapfeka face yemunhu ari kuenda kumuchato, iwe wakabirwa. Haupiwi zvemari yako. Ndoratopfeke face yekurwa, face yemunhu ane hasha, face yemunhu ari kuti I am tired of this life. Are you hearing what I'm saying here? Amen. Are you ready to pray now? Amen. Are you ready to pray now? Oh yes. Look at your life. Unotozvinzwa kuti uri kudeteriorata. Simba rako riri kuita richipera. Oh yes. But hausati wachembera. Kune munhu ari kushandisa simba rako. Someone is using your strength. Uchingoti hando zvazviri pamwe ndiri kurwara. Zviri kuda munhu ari serious anoti enough is enough. I decree and I declare. Bring back my strength. Wagadzirira kunamata here. Oh yes. Say, my Father, my Father. My Father, my Father. As I pray now. As I pray now. Chose changu. Chose changu. Chakabiwa. Chakabiwa. Whether imari. Utano. Marriage. Mufaro. Simba. Kazitsoke. Nasi. Kazitsoke. Izvozvi. Lift up your hands. Fire prayer.